Ready, yellow. Yes, Jokai, challenge by papo. Poko chitamba yongo sikavirimbi. One yellow. Uyo mbise pamberu. Uyo ne uyo. Ne uyo ane ka t-shirt uyo. Uyo. Eh. Ndiye wakatona. Blue. Uyo asara ngabudo. Nyarara iwa kagara pasi. Iwe toka iwa. Toka. Uyo anonoka cheta asakadzia zvakana. Terera inini. Tarisai kuno. Hey. Iwe. Itaka kangodza zvaenda. Blue. Buda imese. Ana. Sele mkamwana wa mulidoni yo uzanga kuchukuluze. Kulikonziza mwana wangu. Avo vahombe ndati ngavambomira avo. Maitamia, ndisa vahombe vari kumashure vatatu avo. Blazi ngalikombiza yadoko. Alright. Apita izvezvi. Ngakablazi ngalikombiza mwana wangu. Akachiza zvakachita. Challenge rekedza kudaro flisi rororo. Aiwa. Tererai inini. Kukonfafa dzanga ila. Anatsotarisa vaenda kwaenda ndokwa. Kangodza zvaenda. Yellow. Nyengererana this time. Uyo. Baba mda. See you. Garai pasi ndarapa muchangobva kupinda kusvika mechi yakapera baba. Blue. Anozvitamia futi. Seme tu. Yellow. Funga baba. Vari pamberi tu avo. Garai pasi. Mimi sasa kupenya. Sudere ita kudai pamberi pako so. Ngomira wakaisa roko usagube munhu toswedera kumashure ukangona kangona chimuguma ikoswedera kumashure. Okay. Yellow. 1 2 3. Garai pasi. Iwewe newewe. Newewe. Wakatarisa iwewe. Newewe. Blue. Niko. Ash. Toka hapa Niko. Pink. Musabatane ndosaka ndikuti chakudai. Idaiso. Musabate umwe ezvo agobata umwe kugara pasi. Sodera kumashure iwe. Sodera kumashure. Pairekodha indinoona mainingirikina. Matiko madam. Tererai kunoko. Blue. Blue. Pink. Blue. Pink. Blue. Pink. Blue. Yellow. Blue. Yellow. My name. Garai pasi maini. My name Andei. Akomana chimbomirai kuramba muchivhura gedhe kana. Kuti viringa kani ndiani ari kuvhura? Ishmael uri kudai. Riri gedhe renyu. Dambo wangu dzoti munoribuda chero rirei. Blue. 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 Pink. Blue. Uyasira gumbo. Mirai ndachi. Mirai vangu mamstaura. Uyasirira gumbo. Upo wacho. Alright, fine, tangidzai. Dzokai pa blue apa. Yai pa blue pakati. Idai so usagumane nemunhu. Sabatane please. Blue. Pink. Yellow. Uy, uri kumashure.
Tasai kuno. Pink. Yellow. Pink. Yellow. Pink. Blue. Pink. Yellow. Yes.